tasvika kwaGutu Mupandawana. Kuno kuri kuzvedza zvako but anyway tasvika saka apa patisingachaoni road apa tiri kutungamirwa tiri kuenda bodi yakutarisa zasuku moto yangu nyangwa kuipa pamafisi pakangonaka kutaleti usiku hamu pesi panongoita pazvichero kuseri kwenzimbo patazwa imba mangwana ndepapi atiba azwa imba ndepapi ndida kuzama kwayo uvina mutirameva ndakuda tokoma apa tipezile akakuwa hapo pari right pinda mpake papo pari right ngopinda mpake pa Benda ndopinda Fred chinhu chatachoona panapa chisipo ilight Jesus asi tari vanhu mabhukosi anenge achirova dhu maradzere driving yandaitapo driving maiona iyo tozandotoona zvazvitoona kuti papakatoshata toda kutozobviswa ivhina zviri sisi girls for the people mimi tochi yenyu iripi tasvika kwaGutu Mupandawana vari kupiko maikira uyeti vamhorose uyaizve tikumhorose yevosh yowekanimewe iwe uri siko uri bo hewewe koketa sedu dama tambura watanga kusera riri kubuda seite sei rine mhango haridi kufiliwa here hewe manga anitaura tune shema tune ndiripipo bata musoro ndo rine buri rakazvimba mukati kwa munoenda naye kuchipatara hamutende kunga kuchipatara atotenda ndiri mangwana ndachitotara nawo ndikati ndinde naye kuchipatara ambonotsvakiwa mapirisi ko uku kwacho kwakaekera kuku zvinorwadza roita sei unotenda kuchikoro sorry ini zino ndo zuva rinovhagwa hamuna madentist here muna maziva madentist hamuna here mumagutu makadi asi I think vana vanowanzonzi ma$10 kana 15 guys mashemarians for the people kusvikira nambudzo mwari zvinoitawo mwari mwana wagwadziwa kureva kuti wanzwa kuda mwari vanga vachingosunda vachiti chinda undomuona chinda nomunhu vada kurapisa mwana wemazina kuti bosi ndozova achimafila vanomamhango tinadzo saka rikadai asi uyu une mazvimbiswa nekuti vamwe handimoni vachizvimba ndosaka anofunga nemaviri diviri nediviri auri kurwadziwa rinorwadza gaisi zino musata zvekuseka vada kuti mwana wayo arapwewo zino rake please get in touch with me I'm now in Gutu Mupandawana zvoitawo mwari ndanga chingoramba chingoverengera zvino sorry handiti zvino haunonga usina kuvata here zvinonovata ari kurwadziwa mwana wayo zvino warya aramba kona mukaka saka hapana nachamborya
Okay. Sachingorya. Apana kana mapirisi amuri kumpa. Kufunda munyu. Wewe munogwa futi zino. Vese vari vaviri here baba. Akatanga wali mazino ndiani. Azina kuzoenyama ana kuzvimba. Rinyiwa. Tikamchana baba. Ore asira uyu ndiye ari kugwadziwa. Uti kana mazisa akari kuradza kuti ari kugwadziwa mwana. Wondovata nditi. Chino novata. Rogwadziwa. Ari kugwadziwa. Upore handiti ka. Chino novata tigona kuti mangwana pane munhu anogona kukurapisa here handiti. Inandirapi mazino. Iskani. Murise makazonopuwa chikafu ka. Vani makapuwa chose. Vakakuudza izvi. Hamuna kuuya kuzokumbikwa nevana. Makasara zvakanaka. Makati haachauyi musikana uya. Maiti kudisa. Wokunamata. Uyu ngaavati uvetwe mwana ari kugwadziwa nezino. Vada kurapisawo mwana we please. Ndibatei. Kuvakati vaizovaka isusu ndio zvatavinga izvozvo. Kuti seri kuna nababatana muchavaona zvenyu mangwana. Ndangoni ndingoita kuti chisvika kudai so usiku uno. Nekuona kuti tovata papi. Saka ende moyo wangu urikwadza. Zino rinorwadza. Rinodavira sheve. Kurira kuti radio kuunga ndio zvarinoita. Hino kana wanga watanga neukuku, wotanga neukuku. Apa vanaenda naye kuchipatara. Uchemedza munhu mukuru chaiche. Saka rera kuda kuti aende kwadentist ndo kwandoziva hangu. Kuwe munhu unoita zvemazino. Varimo here magutu mupanda vanonyanya kuita zvemazino. Asi hangamboshaiki. I think vanhu vokova gutu mupanda vanenge vachiziva kune madentist mobva mandiudzawo kuti papi. Guys, vanoda kublesa mwana wayo kuti arapwe zino. Ini ndo patikamboenda naDiamond aitawo dambudzo remazino. Kwezi uyu mungane 16. Akaita vakaminama zvakaita zvokunamwa bhoza haasi wose anobvisiwa. Dentist muchirembo wemazino ndiye anotaura kuti robviswa here kana kuti ronamwa. Hamozviona. Ndo vanotiudza. Saka I'm sure maybe magutu mupanda wana muna dentist. Tikamushayiwa kune nguva kutoenda naye kumasvingo. Hamozviona. Ndo zvandoziva. Asi magutu mupanda wana mese nekukura makaita moshayiwa dentist. Vanhu vanoziva kuna madentist motiudzawo dentist ari papi magutu mupanda wana. Kana ashayisisiwo potwa plan B. Mune mangondidiriwo petrol ndio muperekedza kuenda kumasvingo nemubereki wachoni. Ndoritarira zino rake kuti waza kuti uri kurwadziwa. Ngasingachembe. Rini? Richirira sheve. Rorwadza zino. Nwasonzwa kuti apa haasi kutorya. Hino manje udi. Kugovera? Apa nhasi chipiri. Iri haisi kutocha isusu here. Ndamuzama kumitira porridge nekaita zvimashushu. Porridge mambomba. Zvinogona kuita sokumwika neside. Nokuti kana achirwa zino haitsengeki. Aite pawo. Hagoni kutsenga. Paushushu. Handishuga makati. Guys, for the people, inini handitani kupema. Ndiri mupemi mukuru. Ona light ripani pamushairi. Toona ne light rakadai tose here vanhu vakuru. Isu takatochocha mafoni evanhu ndo amuri kundiona ndina wani. Meno kana face yangu iri kuonekwa. Saka iri ndio light rawe. Chatodzi icho. Handi. Kedebu. Tutakatari rova. Iwe. Chakadofa chikumbero. Oh. Lights. No lights edu. So I think my lights edu ndongara ndiri kutongokumbe ini na Mwari wendiregerewo chipo chokupemhera vanhu ndinacho. Kana aripo anokwasa kuti maybe tikwase kuwana mazilight se atinomboshasa akakura. I think pana tikaona maviri one rinongo even one rinongogara riri papa pasha apa. Rakati ba. Zvotibatsira. One ndo rinongofambawo nevanhu vachingoona kuti papi nepapi. Tikaona maviri. I think that's pretty much it. Kana sabhukuta vaona. Vanakazira tatara navo.